Tungwarara kunyange panguva ine ari kuonekwa kunzi ari kurwidzana nakuda kwechitagure, panguva ine ozopopoterwa nevanhu after ataura mastatements avhundutsa vanhu vakati Tungwarara uyu nguva yaMugabe aiva kupiko. Panguva ino achipreza mutungamiri wenyika achiti panguva yaMugabe kwausikambozikanwi kunzi maticha, masoja, mapurisa vanoripirwa rini, vanotambira mari dzavo rini, achiti neSecond Republic aiwa maticha akunyatsokuziva kuti vanobhadharwa musi wakati. Saipina mashoko auya achiudzwa nevanhu matax anosvodesa nodwa subscribe or like on the bell icon. Charumbira anoposta this video ramuri kuona anyora achiti did you know the same speech yangaitwa naTungwarara oendera mberi achiti vamunangagwa vasati vapinda maticha aisaziva kuti vanotambira rini uye masoja aisaziva kuti vanotambira rini, yaingove fembera asi pakapinda Second Republic baba mnangagwa vakagadzirisa zvese uchi murume uyu. Topinda makomenzi vanoona vachikomenda panguva ino vachiratidza kubatikana, vanopinda vachiti did you know that vamunangagwa vasati vapinda maticha aitambira $540, bonus was 100%, nyama yaita $4, loan kubank waipiwa 10 times your salary, lobels yaitengesa chingwa nemabhisikisi pasera, fuel yaita $20, passport $50, toget $2. ndo mashoko anoyachidzwa Tungwarara. Mwana achiti I worked in government for over 30 years. I never experienced these blue lies. You are an idiot and you are lying. Haunyare vanhu veko vacharumbira nhema munowanza anouya achitaura mamwe mashoko atisingatiti broadcast panapa. Vanopinda vachiti kuziva kunobatsirei if you still earn peanuts. Ndo mashoko anouya achitogwa panguva ino atikuona kuti voatakwa nevanhu vogumbuka social media yese aiwa vagirosimuka eZimbabwe votsamwa nespeech yaTungwarara. Muri Zimbabwe ndo zviri kuitika izvi. Amene vari kuzviwana kupi? Makambenzi avari kuita panguva ino ari kuuya achisvibisa zita rebato. Pinda comment section menu mudzakufanira enyu mati kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chit on the bell icon.